At the end of the storm, there's a golden sky and the sweet silver song of the lark. Walk on through the wind, walk on through the rain, till your dreams be tossed and flown. Walk on, with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm, there's a golden sky and the sweet silver song of the lark. Walk on through the wind, walk on through the rain, though your dreams be tossed and blown. Walk
muri Zimbabwe mangoziva kuti Friday nguva dzisvika pana 10 o'clock mobva mangoziva kuti DZ Studios in the house. Tobva tapinda zviri pachirongo huchi pasina nyuchi chamunounzirwa nemafaro chete promotions from DZ Studios yakobva kono kunyika yamambokadzi kuEngland, UK, south east of England, mulanzo chaimo. Chirongwa chatinokuunzira idzi changoburwa latest releases uye vakomana vari kusumuka paZimbabwe upcoming artists. Tavanzwa tobva tavafarira totenga maOG torega kuita napimbirimano makadi Zimbabwe kutanga rikaindi pekutenda zvakanyanyisa kuna mukoma Chris Mugofa the smiling face musi Friday last week ndo vakafamba nemi pachirongwa huchi wega waingofamba zvakadaro changa chakangosiyana chete izwi nestudio asi kurova musambo kufadza muri Zimbabwe zvanga zvakangofanana tiri timu hombe. Thank you very much Sterek mukoma Chris Mugofa. Zita rangu ndi Mavaro ndiri kuno DZ Studios chiri seiko chando kwenyu kwamuri kokoko yakadona snow munhu azofamba zvakanyaka muchenjere kuzotyoka ukachedza musnow unotyoka chenjera kuti unotyoka hipi kana kutyoka collis fracture naika wrist inogona kutyoka nekuti unenge wadona uchida kuzvisevha kuti usarovere pasi nemuromo. Izivisa vamwe nepenyuro Visions FM munoibata www.visionsfm.com. Mafaro chete ndo zita rangu Mafaro chirongwa huchi pasina nyuchi munochiunzirwa nemafaro chete promotions kuda kuedza kusumudza vakomana veZimbabwe vari kusumuka paZimbabwe nhasi uno tichikuzivisai latest releases. Chirongwa chanhasi mpaka wasara nekuti tiri kusumudza dzichangoburwa dziri kupisa chete gore rakapera zvakaipa nekuti pakaburiswa ngoma dzakati wandei dziri kupisa. Kana une kako kari kufunga kuti ungade kunzwa kari kupisa chete kamunoweza kuti ndo mafambiro aita chirongwa tichikuzivisai dzimwe dziri kuwanika nyora kuna mafaro@visionsfm.com. Ngatifambe takadaro tione kuti tinosvika papi. Ndinokudai mese kune vese vasiri kunzwa zvakanaka ngatizotenda kuna Ishe Mazimbaoze kuti ndiye anoziva zvakafanirana newe nhazi izoita kuti Mwari weMazimbaoze ave mutungamiriri weupenyu hwako mukati mezuva ranhasi. Gomborerwa zvako iwewe une zvako zviri kukufambira asi une zviri kupinda zviri kubhiridha tarisa pamuchinjiko pana Ishe Mazimbaoze nekuti ndo vakasika denga nepasi nekuzara kwaro kwese kana mhuka nefishi dzesango nedzemhuka dzegungwa hanzi mhuka dzegungwa naika fishi dzegungwa anoziva kudedza kwa Ishe Mazimbaoze kuti akati gungwa ngaripwe rinopwa pasina kana masekenzi chayeuka vana veIsraeri vakakrosa Red Sea. Moses akanzi tora tsvimbo yako urove mvura akarova pakava nehighway. Vana veIsraeri vakakrosa pahighway pakati pegungwa. Mwari anogona kushandura situation yako nhazi izobata masoko iwayo. Ngatifambe takadaro tizivise vamwe ndiri kutendai nekutsigira kwamukita nepenyuro. Chauya chirongwa chatinofamba tine huchi pasina nyuchi. Doi pasina nzungu, sadza pasina hubvu. Kuti ngeteseko zvedu kuti kafaredi kacho kasumuke. Zivisa zipo. Release. Ndokusumuka kwatiri kuita nhasi uya tiri kusumuka tiri on fire nekuti tinogara tiri on fire. Toisa kuvanhu, we put to people, we give it to people. Kutora kana kusatora ziri kwavari. Ndapinda zvangu pakuwadzana extension ndikusvika ndikusangana nechikomana Obvious Mutani nevakomana Sungano Express. Kambo kandatora kanonzi munonzwa zaiko naye vabereki kana muchinzwa kuti mwana wenyu waroorwa nhazi. Zikuru wenyu wamakachengeta uya azoti sekuru ndakuda kuroora munonzwa zaiko. Tofamba negoma dzavana veZimbabwe dzichangoborwa dziri kupisa huchi pasina nyoja.
Wamwe wakadedzera wakati state nemujocho madomasi mambiji chakachaya nazi. Good ziri sei mkoma Chris Mkofa, thank you very much. Tofamba takadaro. Munonzwa seiko naiko kana mtwini wenyu uya ati nasi ndikuda kuroorwa inini. Iwe, uya kunzwa iwe. Wamwe takavaona vachibheja nemba chaiyo pamuchato womwana wavo musikana. Kungonoti bata makiyaya mwanangu waita zvakanaka nekuti wachata. Kwa imimo munonzwa seiko kana wenyu aita zvakanaka. Chikomanda chinobuda nepakwadzana extension. Obvious mutani Sungano Express. Album inonzi Toisa Kuwano. Give to people because we are Visions FM. Amane ngoma. Inzwa. Album rinonzi Toisa Kuwano rakatakura 6 tracks. Ndakanga ndiri kubatana nedzai masonda afura yakati mukoma mavharo. Manje so ndiri kudonedza rimwe futi. Ndosa tinoita kakufambirana nezviri kuitika. We bring you closer to home panyaya yemimanzi Visions FM kukonzeresa chete. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Ndodesa chimwe chikomana chakare chiri kusumoka chinonzi Bothwell Mutawa and the Hitmakers paalbum yakanzi album yakanzi Red Robot. Ndatora kama kanzi sorry zvako sorry maningi. Brand new releases Mafaro on Visions FM.
Dedi yanzi mazwana maita sokita zeiko imi muri mimanditadzira asi munonditi ndikuti sorry wakomana imi imba yacho ingagarike here iyoyo ngatigarisane zvakanaka mudzimba umo mudzimai wachema akati aiwa kana ndakuti wandivhiringidzira ukaiwe chiniitawo zori kwete kuti ini ndikonze zori ivhiringiro ndowatadza konze kutsvanyiriri ivovo chenjera kuti muground amudiwe nopaparika unochorwa makumbo papaza dzidiwe tsungwa kuzikungwara papaza kuzikungwara Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Inga
Dedzasivo ukaona mumba mako ti dedi imi mune muchikunzi sorry zvese sorry kunge muri perfect ka zvakaoma. Inini sichakuziva kwangu perfection is beyond everyone's reach. Munhu wese perfection is beyond everyone's reach. Saka nyaya yekuita na sorry mumba hazvina basa kuti ndiwe baba kana ndiwe mai. Kana uchikwanisa kuita munhu sorry ita sorry chete. Mukoma nerichitisa, thank you very much. Zviri sei kwamuri ikoko? Moto wengoma fadza munhu wese kuita kusunga wani wasungirira dazeni kubva pamo richikomana potwe butawe the hitmakers rinonzi Red Robot. Ukapinda Red Robot wakwara bati panapa tiri pa Red Robot yemavharu chete nani stop Visions FM 365 days pashamarari zvirongwa fasharira kuzara vama nengoma dimba rakadonha mukwasha mbuya matakura mukwasha matakura munasiri matakura mukwasha mbuya nyaya apa pandiri kuti ambuya vakabereka mukwasha nekuti mukwasha nemuzukuru wavo vanga ri masuper dwarf vakangofanana same height same level. Ambuya vafunga kuti rega ndimbonotora muzukuru mukwasha arara panorara muzukuru aiswa panorara mukwasha aiwa vakungosvika vakusobereka mukwasha imwe kunoti mukwasha pfe kunorara nemukwasha pamubhedha pavo ambuya tezara wozobva sikanza ambuya pipi mumba muna muna baba pipi kaoma zvakaoma nambuya kana muchiita zvinhu kana munazoita mutanga maziva kuti mukwasha here kana kuti muzukuru kuedza kufadza munhu yese mhombo yeZimbabwe. Ndinokudai mese, we love you so much. Thank you very much for your support. Hatimiri pangoma, hatimiri pakukunzirai vakomana vari kuzumuka upcoming artists kubva paZimbabwe. Chikomana debut album chikomana chinonzi Calling David and Four Stars paalbum yakanzi Favor. Tora kama kanonzi sunungurai kani vabereki vana venyu vakapfekwa nemhepo dzewakaipa. Vana vapfekwa nemhepo dzemunyama kuti vatsvage mabasa akuyamba kuti vade kuroorwa dzimba dzekuramba. Sunungura kani sunungura. Calling David Fosters.
majaya ode mabasa basa racho rashaiwa mavambuka nai majaya ode mabasa basa racho rashaiwa mavambuka nai Zurei kwaizo mandaradze soda kuwaka misha yavo muchivarisa kandi baba namai hamuna tsitsi zichazorei kwaizo mandaradze soda kuwaka misha yavo muchivarisa kandi baba namai hamuna tsitsi metsisiro yacho chave pambidze nyika mandarai uraya vanhu metsisiro yacho chave pambidze nyika mandarai uraya vanhu. A brand new release. Achazovei kwayo majaya he koda mshando yemaoko muchivharisa kandi baba namai hamuna tsitsi achazovei kwayo majaya he koda mshando yemaoko muchivharisa kandi baba namai hamuna tsitsi metsisiro yacho chave makororo enyika majaya uraya vanhu metsisiro yacho chave makororo enyika majaya uraya vanhu. New release. Mhuri yeZimbabwe uda kukuzivisai kuti vakomana kuZimbabwe havasi kumbomira kana. This young man is soga. I think kune vazhinji munogona kunge mada kuti musambo wakatiridzira kuna mukoma Zhakata. Asiregerai atanzi muzisambo ndiwo vana veZimbabwe. Hapana munhu akalebhura kuti ndiye muridzi womusambo. Musambo ndiwe Zimbabwe, saka unogona kurohwa nemunhu wese muZimbabwe. Pane kambo kakazotanzi zoni musandishore ndo paakanga ari kutaura izvozvo tikati kori yakaipa hapana chakaipa. Kufadza mhuri yeZimbabwe makadii zvenyu muri kutibata. Thank you very much. Zita rangu Mafaro Chirongwa huchi pasina nyuchi chamuri kupuwa neMafaro chete promotions. Kuyedza kusumudza vakomana veZimbabwe upcoming artist uye kukubatisa mabrandada motenga ma-OG naye kama original. Reka ndikubatise kuti kwatenga original Mwari anokukomborera. Kuti Chikwata muyimbi mhuri dzavo dzese dzinowana chekudya. Ngatizivise vamwe nezvene penyoro. Ngatifambe musi Friday.
amuna tsitsi kubva papo mekanzi favor kambo kanonzi sunungurai kana vabereki soda kuvaka misha yavo Brand new release. baba namai amuna tsitsi vana vakapekwa nemwe yakaipa kani vanhuri vana vakapekwa nemwe yematsiza kani vachenuri vana vakapekwa nemwe yemadhimoni vanhuri vasive gwara ravo achazovei kwayo majaya enyu voda mishando yemaoko muchirwarisa kani baba namai hamuna tsitsi dzuro ukamona akararama nhedo usazombomuderera zvako nokuti anotemba spidi voda charova sei chando chakwidza dhogi mumuti baba namai kune vari kune kwakadonha chando mai wezango pfekai zvinodziya pfekai zvinodziya enyika majaya kuraya vanhu netsisi chikomana chinonzi collins david and fosters kamba kanonzi sunungurai majaya vabereki musazosunungura musazoramba makasungirira pamwoyo izoita yairelease raika ita release vana voona kusununguka voona kufambirana pamberi neupenyu kana ukatadzirwa usaramba wakasungirira munhu muregerere nekuti mwari akatiregerera wani roverwa pamuchinjiko ropa ravo rikayerera kuchenesa kutadza kwedu kweze mwari vanoti huya nezvakakuremera nhasi ndiro kusunungura kunosadza kusunungura mumwe sei munhu anokutadzira tifambe ngatifambe muri ezimbabwe munodadiza riri kuwanika ubhamiro parecord vile pedyo pedyo nemi taurira bhururu kumusha asatenge murodhi nekuti murodhi ndo muri kutengeswa napirimbimano murodhi unoona cd riri kunzi dhora rinenge rakapiswa kumba musatenge murecord vachaimo chaimo ukatenga remurodhi unosvika kumba haricharira A brand new release. one tune after the other chikomana Dagi Chimbedo Central Committee Orchestra Dendera Kings. This is the real album Tsimba kambo kanonzi Tsimba title track parira chikomana izvi kana ndikati nditry kana kuti ndikati ndisolo pana ngazvipikizere Chimbedo brothers soka vakaoma same lyrics same tone same voice kambo kanonzi Tsimba farira kambo Brand new release.
torudunura muradanura kufadza swake mwana wezimbabwe akatira pavisions FM pahuche pasina nyoje inzwa kampururu Brand new release. Tombo enda na msoro mbichana tena na msoro ande na msoro tole Bendera music will live forever and ever. Nunga dura kufara zangu muri Zimbabwe nekuti mafara ari infectious naika mushamarara kafara nemimo mobva masekerera nekuti mobva mafara aka mafaro ari infectious like a smile. I smile at you, you smile back at me.
Orchestra Emira Kings Central Committee. Ngatisosiyira vana vedu matsimba akanaka ekuti kana vofamba naimomo vanozwa kuti dhedhi wangu kana mama wangu akafamba nemomomo. Taki Chimbetu wadedzera kati sekuru ndiri kuda kuteera tsimba renyu zvikanzoteera shiri tsoro ichakusiya yakusvitsa pane mukoko wehuchi womora zvako namavharo. Zungavani zunga tazeni kufara chete muZofriday muri yeZimbabwe makadiko zvenyu udzivisa vamwe pombonoka kuda kuti chimbozunza chando. Yende bana yende mwana muri yeZimbabwe ndi kusipakirwa meno imimi. Brand new release. Ngatifarire vaimbo veZimbabwe. This young man has got a long way to go. Taki Chimbetu, Douglas Chimbetu and the Orchestra in the Kings Central Committee. This is the young the son of Mukomala Chimbetu. Wasimuka nechikwata chake ari kufamba nekokoko try achirova nekokoko sulu achirova nekokoko yanga kapezvayo muri yeZimbabwe. Kufadza mwana weZimbabwe, fadza munhu wese. Ngatitenge maoji maoriginal chete. Mwari anotikomborera kukoshesa basa nomwe murume nomwe mukadzi. Ndakumbopinda zvangu patheme yerima darkness like darkness ndo nguva yandakumbopinda nayo. Wapinda paubva Gotwe kubva kuna Mukoma Leonard Karikoka Zvakadha Zimbabwe Stars. Kambo kanonzi Rima rapera. Kuwanika rubhamu irori ndo rakabva kurohwa neMukoma Zvakadha. Hatisati tanzwa kuti kune itsva here saka riri kuwanika. Kuna vanofarira musamba Mukoma Zvakadha ritsvage riri kuwanika rinonzi Gotwe Last Born.
kambo kanonzirima kubva paubhamu gotwe mukoma Leonard Jagadan Zimbabwe Stars rima rapera ndati ndiri pathimu yerima mboza kuti rima rine zvakanaka rine zvakashata tachiti baba itaize kuda kwenyu tisazvitongere panyaya dzeraramo. Thank you mukoma Jagada. Rima ndezvipiko zvinoitika murima zvakashata nezvakanaka. Zuva zviri pano nenyaya yerima darkness. Kune vamwe vanhu vanongofamba mudarkness so havamboda chiedza mabasa erima. Kupinda kwandikuita paubhamu yakanzi panoda speed. Chikomana Filiki Gokoko and Cyclones Gokoko rima rehusigo. Maitarima chokwadi ndombi ndaseko mumba macho murima ndombi ndaseko mumba mangu maitarima mumba mangu maitarima chokwadi ndombi ndaseko mumba macho murima ndombi ndaseko mumba mangu maitarima faro wese kumakonzo faro wese kumatsotsi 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 maiwe kusuwa kwawe kwangu faro wese kumakonzo kusuwa kwawe kwangu faro wese kumatsotsi maiwe matsotsi anofarira rima mapete anofarira rima makonzo anofarira rima matsotsi haasi ese anoba murima amwe anoba masikati chavo daylight faro wese kumatsotsi faro wese kumakonzo faro wese kumatsotsi maiwe Monoda kuziva kuti chirongwa chine chatibuda muZimbabwe potati border Zambezi to Limpopo Harare to Plumtree Harare to Kambuzuma Mazvikadei to Chiporiro
maitarima chokwadi tinotendera kweze hatitosumudza vakavana Zimbabwe. Let's put the music on the map. mangu maitarima Kana kwa muri ikoko kwa makaterera muri kokaita rima mumba munoshaya zvekuita. Magetsi akangoti dau. Anzi chenjera kuti magetsi anotsinguka musoro usati wapera kugerwa. vakomana vangu waitarima chokwadi ndoita seiko timu yangu irima ndoita seiko timu yangu yamwiswa vakomana vangu waitarima chokwadi ndoita seiko timu yangu irima ndoita seiko timu yangu yamwiswa Anzi timu yangu yamwiswa chikwata chese chaita riba dzungu. Dzunga kusukungwara, papaza kusukungwara. Zvese ipapa. Chenjera kuti mvura inoenda kumesa kune sipo. Tauro rakaoma. Aiwa. Faro wese kumakonzo faro wese kumatsotsi mwewe faro wese kumakonzo faro wese kumapete faro wese kumakonzo faro wese kumatsotsi mumba Album rakatakura 6 tracks. Album rinonzi panoda speed. Vakomana veCyclone zvigokoko vakatungamirwa nechikomana Philip Gokoko. Tisimudzei vakomana veZimbabwe mungamatapirwa nako kangomaka. Kumhanyisana bhururu kumuzha kupa record bar nokuti ndo pari kutengeswa OG. Murodhi muri kutengeswa midhozo. maitarima chokwadi Zongwarira zvakare kune DVD ramwe ranetsa ra Sabhuku Vhara Zipi. Sabhuku Vhara Zipi is an entertainer, is a comedian. Mukatenga remurodhi iri kurira 1 chapter yeti iro rine about 6 chapters. Saka zvinoratidza nyaya yekuti ukatenga zvinhu zvakaitwa mudhoso unochaya chekubata. faro wese Obva kuZimbabwe neDVD remudhoso wosvika naro diaspora aricharira. Ndapa YouTube otsvaga kaklipi ka Sabhuku Vhara Zipi, ingoita search for Vhara Zipi uone zvako. Sabhuku vekumasvingogu. Meno Vhara zedu muri yeZimbabwe kuti tingaite seiko. Ari kuti bata vese, thank you very much. Ndati ndiri pa theme yerima. Ndiri kurova dzimba dzekutaura nezverima chete. Brand new release. Sawira nyaya iri panapa unomboona yakaitika murima. Mafaro akangwerekana amuka apfuma nekuti akatariswa naMwari murima. Mwari akamublessa murima.
nyaya iri panapa ndeyekuti Mwari anotarisa murima, asi murima munoitika zvakawanda. Kupinda kwandaita paubhamu nguva yachimbeto, Dr. Nero Trison Chimbeto ambo kanonzi Rima. A brand new release. Iyi yambiro zvakare kune vanhu vanoda kutaura nyaya kunge vangu varipo padzakaitika, kuti vanhu vanenge vakutaura kunge ndo vakange varipo pa first on the scene asine kunzwa. Siyana nyaya iyoyo ndiye murima. Kana unga usipo sazotaura zvausingazive. Tanzania.
takazonzwa ngodedzera kuti bata mwana adona kabhasikoro vatapirwa nengoma kuitwa spark kwidza level zivisa zipo lima rine zvakawanda zvarakanakira lima rine zvakawanda zvarakashatira kamba karubva paalbum yamukoma Dr. Nero Tyson Chimbeto, album yakanzi nguva yachimbeto, kamba kanonzi rima darkness dark. Muzo Friday wega ndo zatinoita pachirongo kuchipasana nyuchi chamunopuwa nemafaro Jet Promotions kuedza kusumudza vakomana vari kusumuka paZimbabwe vari kurova ngoma inodhabhira. Apa ndakunza mufana wacho Zakare ndaita favor naika rima yetu around off na Dagi Chimbeto ndikunana Saunyama vanonongera vanhu bomba murima unenge uchifamba zvako kudai so kapana Saunyama ari kutokurongera bomba kubva pamidzo chatsimba Dagi Chimbeto Orchestra nera Kings Central Committee. A brand new release. Saunyama ingone moyo wakaipo. Saunyama ingone moyo wakaipo. Undirogera wono mukati merima. Undirogera wono mukati merima. Ega kudaro Saunyama sabene moyo wakaipa. Ega kudaro Saunyama sabene moyo wakaipa. Aye Saunyama Saunyama sabene moyo wakaipa. Saunyama sabene moyo wakaipa. Brand
Brand new releases. With Mafaro on Visions FM. Unirongera hondo mukati merima. Unirongera hondo mukati merima. Rega kudaro saunyama savene moyo wakaipa. Rega kudaro saunyama savene moyo wakaipa. Unirongera hondo mukati merima. Rega kudaro saunyama savene moyo wakaipa. Aye aye saunyama, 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 aye aye saunyama. Saunyama, saunyama, sabene moyo wakaipa. Saunyama, saunyama, sabene moyo wakaipa. Kabaskoro batang Manadona Steti na muchocho madamazi mambishi Ronga budiriro kwa kaoma sikuboroka kuneze Kuronga sikupasa examu kwa kaoma sikufoira kuneze Bata masoko Chenjerana saunyama mrima ukona kurongera bomba Kwa kutofunga sako kubatanidza tunudhu wako Asi kuna saunyama ari kutokurongera bomba Kadi Zimbabwe makadimezi muri kubata Mafaro uchipasana nyoji Mafaro chete promotions Ari kukikira ichirongwa Muri kufamba chanyina chikomana Douglas Chimbetu Orchestra nina King Central Committee Pabo Mutsimba kamba kana saunyama Release. Kuumburudzana kuita kuumburudzana Dendera lives forever and ever Tiri kuona kusekerera kwa muri kuita muri Zimbabwe munondidadiza Kati ndite round off nyaya yerima yatanga tikufamba nayo Ono narima kudaizwa mwana shanda mrima Karume ndibatizewa How can someone work in darkness Mrima chaima mri choma sina kana light How can someone work in there Asimwara akataza shaka mrima zano komborera mono Famba na saunyama Famba unoda original kani Iri unoda original Esema original
ndizo zvatinoita Friday ega Friday in Friday out. Kukubatisa vakomana Zimbabwe vari kubuda ngoda yemavharo ine mazoko anenge ngoda mhanzi yacho uchitapirwa nengoma asobata mazoko. TZ Studios on fire. Yodedza vakomana veCause of Heaven kambo kanonzi ari pamukova. My guru wangu maichitiza. I'm sure you're going to enjoy this one, eh? New release. Kambo kari kubva pabwamara kanzi hakuna rimwe zita chikwata cheCause of Heaven aripo pamukova.
riri kuwanika zvakarabwa miroriri kuna rimwe zita kubva kuna Echoes of Heaven ndodedza Mufakos Anglican Singers. Fambai neni baba, kufamba ndega ndinotya kani baba, fambai neni baba, fambai neni baba, kufamba ndega ndinotya kambo karubva papa murakanzi domba rakatsemurwa Mufakos Anglican Singers apo pacharima apo pana mutamba apo nanzou pawati kona apo pawadzika pasasi pachapo ndo pane kereke yacho akomana ya Mufakos Anglican Singers kambo kananzi famba neni baba kuti yeuchidza kuti patinenge tiri kufamba ngatizoregedza kufamba tiri tega kumbira isho mazimba osazomira newe azokutungamirira iwewe pamwe nemhuri dzako nemumabasa meze kana singatadze here naye mhuri yeZimbabwe kana singatadze here anobva ati perfection is beyond ndinozoenda kuti perfection is beyond everyone's reach. Munhu wese une paunotopotsa chete todedza vakomana veEchoes of St John papa meya wichaicho inonzi Zambuko kamba kanonzi kudenga sumuka ureurire tone kana usina chawatomutadza zvako
Brand new release. Pakati pedu simugati kuone, simugati kuone, simugati kuone. Kana baine mutene pakati pedu simugati kuone, simugati kuone, simugati kuone. Kana baine mutene pakati pedu simugati kuone, simugati kuone. Aiwe simugati kuone, simugati kuone, simugati kuone, simugati kuone. Aiwe simugati kuone, simugati kuone, simugati kuone, simugati kuone. Aiwe simugati kuone, simugati kuone. Simugati kuone, simugati kuone. Kana baine mutene pakati pedu kudenga kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Kana baine mutene pakati pedu kudenga kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Kana baine mutene pakati pedu kudenga kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Baine mutazi pakati pedu kudenga kuno chema, kudenga kuno chema, kudenga kuno chema. Baine mutazi pakati pedu kudenga kuno chema, kudenga kuno chema, kudenga kuno chema. Baine mutazi pakati pedu kudenga kuno chema, kudenga kuno chema, kudenga kuno chema. Waita chakanaka pakati pedu kudenga kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Waita chakanaka pakati pedu kudenga kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Waita chakanaka pakati pedu kudenga kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Waita chakaipa pakati pedu kudenga kuno chema, kudenga kuno chema, kudenga kuno chema. Waita chakaipa pakati pedu kudenga kuno chema, kudenga kuno chema, kudenga kuno chema. Waita chakaipa pakati pedu kudenga kuno chema, kudenga kuno chema, kudenga kuno chema. Waita chakanaka mukoma, waita chakanaka kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Waita chakanaka baba, waita chakanaka kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Waita chakanaka mai, waita chakanaka kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Waita chakanaka sisi, waita chakanaka kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Waita chakanaka mbuya, waita chakanaka kuno fara, kudenga kuno fara, kudenga kuno fara. Waita chakanaka sikuru, waita chakanaka kuno fara. Album irorirane mazuva rakaburwa rinonzi Zambuko.
kuzivisai kuti kana kune vanoda zvavo padzechitendero munoda kuita album iro pa collection yenyu akatakura ngoma dzinokomborera, you will be blessed. Ngumbo yeuchidzana pane vamwe vanobva vazviti maholier than thou, kuti vanobva vaiti vakamira pamberi pavanobva vaita kunge vasina kana kavanomboposa kubuda offside. Chira toreka pamberi pedu uri kuti havana kumbotadza. Asi apa kune mhuri dziri kumusha dzimwe dzekuti vanototadza, vanoziva kuti kana wafona hakuna chakanaka. Akadi Zimbabwe vari kutibata vese, thank you very much. Thank you for supporting us, Visions FM. Mamachita spread the word about the station, because of the journey. Kama kana nzikudenga Mike Ruang Maichitiza double head double kick ndeze dzodzi Mike Ruang vanotera nepenyuro every time I'm on air, vanoterera every time mushamarari wese vanotondiudza kuti mushamarari ningi ndasanga chirova dzimbo dzakadai izvi kuwatereri watinoda iwavo tinodada nemi. Thank you very much. Ukaita zvakanaka kudenga unonofara, nekuti icho mazimba vose vanotambira vanoita zvakanaka. Ukange uri munhu wesports naika uchitova Chris Cross uchanonzi spell Czechoslovakia. Hanzi vamwe baba vakanzi naamai, amai vangu vatungamira, baba asara vakubva varora mumwe mukadzi vaita small house, asi vakanga vakati kana ukafa ndinozoramba ndinewe. Kaona mudzimai ndiye anga ari pajuti rekutambira vanhu zikanzi spell Czechoslovakia. Katsenga mukanwa toramba takabata dzakadaro, tiri kungofamba sedu musi Friday. Marimba Jehovah Gospel Singers, mukristo ari mukomboreri, wakakomborerwa zvako kana uri mukristo. Gamba karupa pa Marimba volume 1.
ndinovimba zvangu kuti muri kukomborerwa mukuitirwa zvakanaka musi Friday. Marimba Jehovah Gospel Singers igamba kanonzi mukristu ari mukomborerwe. Iwe zvako mwana waizvo mazimba ose mukristu uri mukomborerwe. Asazvireve kuti Mwari haadi asiri Mwari anoda munhu wese, akasika munhu wese nemufananidzo wake. Anonaisira mvura munhu wese kuZimbabwe, mvura tanzwa kunzi kurova pasi iri kudopotsa pasi. Otengera vabereki fertilizer, varime pamunozoenda kumusha munanawo gasi kumonodya. Kona kuti unoenda kumusha unotarisira kunodya iwe umbotumira kana mari fertilizer. Brand new release. Ndodedza my brother. He's pressing to buy. Ogoma John Mutoko is fantastic. Ekamba kana zisemsem ne Gomora. Kubaba baba micheche nonzi DLOD. Fama ne ngoma. Broadcasting from DC Studios on Visions FM.
veukama vakanditi zvino zvaunongozvipuraudha uchiti wakamirira iro basa rako vana vachifa nenzara uchitadza kuenda kunosevenza kumaresidential home kunoenda vamwe basa rakati bayai vanhu ikoko hariperi mangwana kunoidza ndakamukira kuhome basa ndakariwana chembere padzakangonditiba dzikatanga kupenga wena pengera manager zvikanzi you have turned this residential home into a zoo, bringing one animal after the other to look after us. No. This is not acceptable. Ini ndakabva ndatarisa imwe chembere yandakafunga kuti haingangondinzwisisa way for support ka chinzwa zvayakataura manje inzwai look at him, he's staring at me. He thinks I'm a piece of cake. I don't even like him. Go back to the jungle, idiot. The manager's reply was a killer. Don't worry, my love. Today was a bad day. We could not get the right people. But I can promise you, you will not see them again. Panekuti avaudze kuti ava vanhu vatema vanhuwo vakangofanana nesi, hapana musiyano. Iyava kuti tashayiwa vanhu kuitawo here. Zvikanzi namanager manje, John, come with me. I'll give you a little induction before you start to walk. Akaenda neni kune imwe chembere yainzi Nancy. Zvikanzi uyu anonzi Nancy uyu, you will be on a one-to-one with her. You have to watch whatever she does. She has got self-harming intentions. She can cut herself with anything she can find. Ndiye wauchashanda naye nasi. Ndakati pakanaka boss. Zvikanzi naNancy, I want a cup of tea. Ndikati ndiro basa racho kai. Ndamanya ndagadzira cup of tea and I said, here you are. Apedza kunwa tea akabva aputsa kapeya. Ndokutanga kuzvicheka nayo. Ndikati ndizvo zvandakaverenga mubhaibheri kai. Idhimoni kai. In the name of Jesus. Brand new release. In the name of Jesus. In the name of Jesus. What is happening? John, what are you doing? I'm casting the demon out. Opa maonero wangu aiva kane demoni. Pamaonero wangu aiva kane demoni. Pamaziviro wangu aiva kane demoni. Pamaonero wangu aiva kane demoni. kambo kari kubva papa michaichai mukoma John Mitoko inonzi Dear Lord semusemu neGomora. Mukoma John vakabada offside kunamatira murwere pachipatara pabaza. It's one of the very important things vamunoda kuyeuka kana mapinda
mumabasa umo kuti musazonamatira varwere kana kutanga kutaura nyaya navo dziri related to Bible wapinda offside. Dina mgoma wangu ndi plus wangu mgoma nilichitiza wanondipeza plus wangu. That is one of the very upcoming artists from Zimbabwe. Mununguna wangu iye, he's my brother. Ndikona zvangu kurowa magitare inogona kupresenta like so. Ndakachimuti muningina achiita iwe uchirowa ngoma inichipresenta kupinda kwandikuita pa album yakanzi Simbi Hombe. Vakomana ve-Extra Valembe vana mukoma Romeo Gaza apa Simbi Hombe ndatora kamba kana mukoma Kozi. A brand new release. Pride of Shino ibesi narare kanzwa stage yawe kuti yakapenga famba nengoma. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Gita rinorohwa kunge richadedza rova ngoma kusvika yakozora kumburudzana kufamba zvanye nebhazi rinonzi uya munzwe iwe
warikutibata wese, thank you very much. Visions FM Mafaro chete chirongo huchi pasina nyuchi mukunziwa ni Mafaro chete promotions ikabva pa DZ Studios for South East of London palanso chaipo. uchitapirirwa nengoma ubata masoko mukoma gozi maiguru wasipo kumunogozoita sezvo kunotora kusmall house chenjera mukondombera kubva padamba revo simbi hombe vakomana vaextra valembe mukoma romeo gaza iwe uyaunzwe iwe bereka mwana tiende zuwa radoga madzi dzese samarunzo pana padziri kuwanika dziri pamaoji pamaoriginal chaipo chaipo. wabata ere masoko varume ngatizova ine rudo nemhuri dzedu kwete kuti mudzimai zvaasipo akumomhanyisana nesumano house no stories to tell baba, don't hide yourself. Pereku famba nayo. ndobva ndawedzerawo masoko kuti kuna dhedhi wese
kuna teti wese kana kuna mama wese akaterera panguwa ino, kana mudiwa wako asiri number 1 kwauri panguwa ino, yakonzeresa ekeka. Teti mama ngave number 1, mama teti ngave number 1, zvimwe zvese mashure. Mukoma kozi anenge vanochamba kuita crisscross, chenjerana mashure matongo. Brand new release. Extra Walembe tofamba nayo tenda nayo kwese kumavhurado unatosvika nayo kuchimanimani tosvika nayo kufamba nevakomana Extra Walembe vana mukoma Romeo Gaza pava musimbi hombe kambo kana mukoma Kozi ndofunga mukoma Kozi manzwa mabata masoko sekerera mainini ndikuva chaonoda. A brand new release. Album riri kuwanika hot stuff property. Mukoma Romeo Gaza unogona kubata pa Facebook page yao zvakare vese vaimba ndarwa panapa weze unogona kutenga direct from them manzi dzavo kuda kuedza kubita vanotengesa manzi online vasingaendesa mari kuvaimbi iwe kwemafaro chete promotions vanokunzira manzi idzi kuti muzive vakomana vari kubuda manzi chaizvo dzichangoburwa dziri kupiza uye kukubatisa dziri kuwanika. Let's put the music on the map. Wakazodedzera wakati state nemujocho madomazi mambize wajisa vanhu muri vose namadomazi. Kuda zedu kuti muri Zimbabwe zedu vakaterera tipombonoke. Farire vakomana varembe upcoming artists. Mukoma Romeo Gaza has got a number of albums under his belt. Ipinda pa stage 1, ipinda pa stage 1 zvavanoita pa stage. Ukasvika kumuza ukaona va Extra Walembe vachirova vasvika pa stage paone. Kufambireni mwiri ngoma.
chiro zina ra album chaichai inonzi magetsi ngabake kubva kuna mukoma energy mutore express ikamba kanonzi chenai anzi bekina danze kachangoburwa kari kupisa will bring it closer to home. Let's support the artists, let's support the music. A brand new release. mamunzwere mumwe mudiwa ari kukumbirawo mudiro wake ruregerero kuti sori zako ndaikupfurupfuzha anai chenai chipo wachenesa moyo wangu rokuzivisai zvakati kuti mukoma energy mutori nechikwata chavo mutode express vakaburitsa futi album rinonzi sekawo mbichana kungoseka mbichana so aikona kusekesa ndinaro zvese papo tofamba nemawojima original chete Chena moya mudiwa wangu undirekerere Tinyenda kakutatiraka ni chena mudiwa Chena moya mudiwa wangu undirekerere
paruna, amoromo paru, usinyanya, amoromo paruna, amoromo paruna, away. Kuimba kwangu kuti muri kutapirwa zvakanaka, vari kufamba, vari kudriva zvavo, famba negoma zvakanaka. Brand new release. Munhu wese beginner, nditone beginner dance. Beginner munhu wese beginner. Zimbabwe ndinokudai zvekuti dhukani mafarari infectious. Ndikarova ngoma ndisingafari kuno kukani ndinodai kuti mutomofara. You have to be infectious like. A smile is infectious. A smile is infectious. I smile at you, you smile at me. Ndikafara iwo fara. Nepenyuro kutsa munhu wese, fadza munhu wese. Let's put some music on the table. Chikomana chapamazinga, mukomana chimtori express. Baba muidzesha inonzi magetsi ngabage, kamba kana zichenayi. Wane rimwe album zvakare rinonzi Sekamumbichana, vakabuditsa maalbum airi gore rineri. Fama takadaro. Iwe. A brand new release. Family Bekina pa Visions FM. Ndoda kuziva takomana shiga. Mkoma kumbulani vairowa kwa mkoma dewa ndo vamwe vechikwata chacho. Chief nechimutori magetsi ngaba akisitara album richage original tofamba nemaoji chete. Pina vana syllabus Mokoma Zulu Suleiman Chimbeto Kesra Nina Kings Ndatora kama kananzi young man Ndakakuyambira young man kuti usaisa zimiti munzeve Usaisa zimiti munzeve Rimwe zvinhu zvinopedza simba. A brand new release.
releases. Brand new releases. With Mafaro on Visions FM. Brand new releases. With Mafaro on Visions FM. Young man Shirmudenga Makumbabaze Papa Zindezei come ground rebora unochkopa Zikama young man Papa Obama Jay just syllabus is Sulu Jimetum come Sulu Jimetum Kesran Kings Young man Apua Mazana is as Mutimzeve Imagine is a Simba. Release. Warikutibata wese, thank you very much. Mana Mafaro wekuramba kuchipa Friday zedu pachirongwa huchi pasina nyuchi chamunopuwa ni Mafaro chete promotions patiri kufamba nedziri kupisa chete ma latest releases dziri kuwanika. Thank you very much for tuning in. Kambo kari pasirezera nganonzi young man kubva kuna Sulu Chimbeti mukoma Sulu nevakomana veorchestra Dendera Kings paabhamu icheche no syllabus chikora young man chikora. Chagi album riri kuwanika riri paoriginal album irori riri ngati simudze vakomana veZimbabwe.
chimbosvika zvako pastage work yeMaxis Brothers mugoma inzonda kuti Maxis Brothers orchestra denda Kings zvimwe zvinhu zvinoita kusveta simba zo upa munhu zano marairarwa zona hapana chari kuita sokuda vanhu vari ignorant so kuti anonzi ngakamira pachibhodhi chakanzi smoking is not allowed here achismoka ipapo. If you think intelligence is expensive, try ignorance. A brand new release. Unoda kuziva kuti mukoma Zaka muchavaziva ka mukoma Zaka muningira mukoma Zakaria Nicholas Zakaria akamborova album na akambofamba na mukoma Alec Macheso vakafamba na mukoma wavo Zakare wakabura debut album rake rinonzi zvisina godo Zaka ndi Chili Boys ndatora kamba kanonzi tsika dzedu. A brand new release. Bata mazoko ekuchengetedza mhuri mazuva wose mudzimba dzedu umo. Bado wadidedzera kati DJ aiwa rewinda ndapanda rewinda tipesa nyanya Mofaro on Visions FM. Chenjera kugara patsono orana kumhara pareza akafamba nedzevana veZimbabwe mukoma Zakaria ane Chili Boys album zvisina godo tsika dzedu. Uri kuchengetedza tsika dzedu here umo muri kufamba umo wana baba kukoshetsa mhuri zvakanyanyisa. Release.
ngatifarire manzi vana veZimbabwe. This is good for a debut album zvinombashata. Kana kune vaimbiwo makateerera kunze uku chimwe chamunoda kuita musazonyanya kumhanyisa kupinda mustudio sezvanyazoita polish up rega kuti zvingatinetse kuti tizonyatsokonvinza vanhu kukonvinza vateereri kuti manzi weZimbabwe unofamba, asi kana zvakaita soka izvi why not kutsvaka original. Zaka Chili Boys zvisina godo ndosita rabhamu kama kana tsika dzedu. Ngatikoshese kutsika dzedu, kuchengetedza tsika dzedu kwese kwauri mudiaspora. Albhamu ichaicha iri kuwanika paOG paoriginal chete chete. Famba nengoma. A brand new release. Pamatakakura 6 tracks zvakabatanidzwa waya inodedza munhu ukadaira arova ngoma kusvika yakosora aikona kusekerera ngoma. Vamwe vakazodedzera vakati ambuya matakura mukwasha matakura munaziriya ichakubatisa ikambo kacho kubva kuna mukoma kapfupi inotakura nyaya yambuya vakutakura mukwasha vakanorara nemukwasha achifunga kuti muzukuru nekuti kakareba 20 minutes ndifunga kuti ngakwanisi kukaita squeezini panguva ino. Mukoma Zaka neChili Boys tsika dzedu farira vana veZimbabwe vari kubata vese. Thank you very much. Wizard Studios on fire muna mavharo no South of England kona kunyika yemambokadzi kubuda mutinimiro weZimbabwe. Ndokupromisa kuti next week ndinokurovera ikako pamboko kubva kuna mukoma kapfupi kanotaura nyaya yambuya kutakura mukwasha saka rambai muneni muse Friday ndadzokera Zakari pasimbi hombe Chikomana Romeo Gaza Extra Valembe. A brand new release.
album rikuwanika kaniri uchiwe ngoma akaendi kuya uchidze kuti top of the hour inenge ndakusiyira mbuya nyazha achirongwa nziyo tichishanda tichigrafta kambo kananzi sarura wako mumwe chete chete kana wasarura ubvaita number 1 yako Release. Tinofamba nedziri kupisa chete dzichangoburwa hot property. The pride of Chinoi Makoma Romeo Gasa and Extra Valembe azonaya vari besi zvavo mucapital city muharare. Bananga kundibatisa zvake akati akomana stage work yacho so kana vari pastage zvavo live so unopa kutenda unopa kutenda. Sarura wako unoda iwewe, sarura wako unoda iwewe, ndo sarudza wangu wandinoda inini.
Sarura wako kadeya deya, kadeya deya. Sarura wako kadeya deya, kadeya deya. Wangu muchuku kadeya deya, anosura ponzi kadeya deya. Wangu muchuku kadeya deya, anosura ponzi kadeya deya. Wako mutema kadeya deya, mude akada kadeya deya. Wako mutema kadeya deya, mude akada kadeya deya. Changu chikofu kadeya deya, chakadaru kadeya deya. Wangu mukofu kadeya deya, mude akada kadeya deya. Sarute wako kadeya deya, kadeya deya, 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 kadeya deya. Mchake wako kadeya deya, kadeya deya, kadeya deya, kadeya deya. Kadeya deya sarura wako ukangwa mutsaka cheka kwegera wangu achisika padire naye. Kwani ndoro tena sarura wako. Vaita number 1 yako. Wega so usina wako waita sei. Huyo asarita wake, huyo asarita wake. Inini ndasarita wangu mrefu anenge mfupi, mkofu anenge mutete. Akachena musekuchena siya muromo nenzara. Kana mazosarudza naye kona uzotuka ongo kuti imbwa. Unotuka namba 1 yako kuti imbwa sei. Kuti mugoma tongai moyo wasati wazorora wakazodedzereka nzononzwa munhu achinza murume wangu imbwa chaiye. Asi chinoitika ndechekuti imbwa idanane nembwa kana kuti imbwa idanane nemunhu. Imbwa inodanana nembwa. Saka chenjera kutuka chinyararire. Wari kuti bata wese, thank you very much. Chirongwa huchi pasina nyuchi chamapona mafaro chete promotions. Kubva pa DZ Studios, South East of England. Kwa kurovera kuyenda. Kicks of a dying donkey are very, very crucial. Bata masoko. Sibisa vamwe. Nepenyuro fasha, chirongo fasha, marari fasha. Ndakwedza kufadza mwana weZimbabwe. Muno zvinoitika panapa pabasa rekushamarara is on the job training. Pana akabairwa chitupa chekuti unofanirwa kushamarara zvakadai izvi kana kuti unofanirwa kuita zvakadai izvi. Da kungobatana nevana Zimbabwe. Saka kana une positive contribution constructive criticism pamusoro pechirongwa chehuchi pasina nyuchi. Obva vana pa DZ Studios era pamafaro visions.fm.com. Ikokoko ndo kwatinokwanisa kuti tibatane tichidzidzisana tichionesana kuti ndeibe kuti zvimwe zvacho zvinoitika ka ndezvekuti dziri mudura ndo dzandinadzo
ukange wa request kandisina idambudziko naye asi ndinozama kukatsvaga. Positive criticism, very very constructive. I'm most welcome kuna mafaredvisionsfm.com. Ona kuti tingagadzirise chirongwa zezei kuda kuedza kufadza imimi vatereri kuti chirongwa ichi ndizviitire line up inini. Dzimwe dzacho dzimbo dzakatorequestwa mufunge zvenyu. Kune vanondinyorera ubva ndiri Mafaro ko takanzwa kuti ningane latest unayo here tiroverewo anything from that track from that album ndosandinoita. Saka kana une kago kakaimbwa katsva kachakari kupisa uchizondikapi ndinyorere tokubatisira. Ime zvakaoma kufadza munhu wese kuti zvine ndiri kunkurusa marequest chete. Marequest acho kari kubva pane dzichangoburwa zvananga ndiri kutaura zvezve. Tadzokera zvakare pamagetsi aenda energy mutode matode express mbokananzi rure Brand new release. One of the hottest album kudona paZimbabwe nhasi chaiyo ukakwira ndege nhasi ukasvika paZimbabwe engonzwa Harare yese iri kuita kutsvikirira nemagetsi aenda magetsi ngabake ndozita realbum. Saka we bring you closer to the music kumusha tinokudzosa tinokusvitsa padhuze dzichangoburwa. Fonera bro wako mubvunze nenyaya yemagetsi abaga apa kuna vakomana vemutode express.
bosi wangu latest yere. Alright. Shamwari wazunza homwe kumaprofita nekung'anga akunditsvagira kuti ndibvepo akandiona ndiri. Too late wena, too late. Magezi ngabake mugoma energy mutore ndi mutore express ana mgoma innocent mjitu ndo wakabata rhythm gite papo. Shiga kwa mgoma tonga moyo is there as well. Wana mgoma kumbulani ndo wakabata guitar, bass guitar naika tine naro chikwata chacho. Sokomorewa midzisi munya zviri zezei mkwasha wangu yeye. Thank you very much for tuning in. Pariseko pa shift. You release. Friday yacho kubva na 10 kusvika na 1 ndo mamira inenge yakaita. Tinochinja zvedu pamberi apo. Azara mwanakada ngasimuke tione rure uyu ndiye ruru. Azara mwanakada ngasimuke tione rure kana ari hezi. Azara mwanakada ngasimuke tione rure uyu ndiye maki. Azara mwanakada ngasimuke tione rure kana ari shiko. Azara mwanakada ngasimuke tione.
chakayeuka ere kadhanzi kamutambo kataimba rure yako kadzoswa kablend wari magitare ndokuzivisa kuti mukoma ine chimutodi zvaka nechikwata chavo mutodi express ichochi icho vakabura album imwe inonzi sekaombi chana asi ndakupromisai next week ka aikora kutaura kune vanoda kunzwa nyaya yambuya mukwasha akatakurwa naambuya today ini ndiri kukunzirai mukoma kapfupi akambokawo kubva paalbum inonzi musoja ndo pane kambo kane nyaya yemukwasha akaberekwa naambuya kumusana vachifunga kuti akutakura muzukuru kanodonedza mukwasha pabhedha pawo chaipo wakarara nayo usiku hwese sina kuziva kuti mukwasha uchifunga kuti muzukuru saka ndiyo nyaya yacho next week kuti nguva yandasarwa nayo handichakwanisa kukaswiza ini nekuti kareba 20 minutes ikazotorera mbuya nyasha chirongwa rure wazara mwana gaka simukatore kana mbuya zimunya makadi zvenyu ndokuchingamidzai zvakare pachirongwa kana makaterera I was my little Tino momuzimbisa kana pochkoro gambo karumba paubva micheche inonzi magetsi ngabake mukoma ine chimutodi express mukanzi rure wazvara mwana gaka agoda metode goda matsage maalbum iwaya ari kuwanika maog chaiwo maoriginals ega ega atotsvaga maoriginals uchisumudza vaimbi vezimbabwe nekuti mungatenga midhosvo airire pana akauya ne10 midhosvo yaakatenga muharare mumafesi street $1 kusvika kudai so quality yacho 0 dzimwe dzimbo dzichidambukira panzira takapinda murecord vonyatsotenga chaka original vakandiwana ndiripo handibve pano anga ikamboipekwa zvaya kuti timbozivisana kuti huchi uripo unotsamwa seiko huchi uripo yatandari nevamwe farirai mhanzi dzamukoma ine chimutode famba nengoma dimba rakadonha ogiraundi amudiwa vanoita papazi unotyorwa makombo mhuri yezimbabwe ndinoda kutenda ichiwo mazimba ose aita kuti tinge tiri pamwe chete kubva na10 kusvika panguva dzino kambo kari kubva kualbum yakanzi ichiwa zvose mukoma blessing shumba kurwa kakanaka
iri kuwanika album asi vanenge album itsva zvakare handisanda ikwanisa kuiwana kungoiwana chete munonzwa taiunza panapa vakabura album third album ndiri kungonzwa kunzi hairi moto moto nini ndokusiya muchinzwa kambo kanonzi kurwa kwakanaka rezimbabwe moramba makatsikira nepenyuro zvirongwa zviri kuuya zvakawanda akuzokusiya muna mbuya nyasha pachirongwa dziyo tichishanda vachanga kutora over top of the hour arazokuitirai zvakanaka wasiri kunzwa wese zita rajesu ndo ratinoda kuisa pamberi pane zvose orwa makanaka. God bless you all. Ndatenda yangu zikuru tosangana next week pa same time same station same studio same shamarare. God bless you all. Bye bye. Tarira magadzirirwa chiremba
shewe uchauya ndizvo tinoti zororai zororai tinoti zororai zororai tinoti zororai zororai tinoti zororai zororai tinoti tinouya tinouya kudakwa zvetinouya nesu tinouya saka ndiyo nzira yase nzira yase ndiyo nzira yase ndiyo nzira yase saka ndiyo nzira yase nzira yase ndiyo nzira yase wabere kwa unofa muranda andofa tenzi vanofa murombo anofawo vapfumi vanofa murombo anofa vapfumi vanofa vaduku vanofawo ndiyo nzira yacho saka ndiyo nzira yacho ndiyo nzira yacho ndiyo nzira yacho ndiyo nzira yacho saka ndiyo nzira yacho ndiyo nzira yacho ndiyo nzira yacho ndiyo nzira yacho makarwa kurwa kwakanaka kurwa kunoshamisa kutungamirapo kumushumira kumutenda kumuparidza izvo zvinodiwa nashe tinoti